aiwa pfugama muupenyu muchitaura murambirei pfugamai Kwandinzwa ndiri pamusoro yandindowaramba watanga kundiramba yonga watanga wandiramba timatangira waita because ndakakwira dare ndo last time wakandandira mari futi dare ndakabvisa futi mari yaidare futi yese yokuprisa neyo hai ngavatange newo wairambawo amai avadatamba nepfungwa dzedu imba vakuida kasi murume uyo aremara saka kuti vatamba muswe ndakaita sei vanoda kubuda kunzwa chita zvavanoda vachidzoka iwe ndongobuda nichifi pamusoro yandibudi iwe ndiwakani iwe ramba murume nokuti ndosamudi uyo akaremara siyai neurema hwake upenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko. I hope kuti muchiri kurangarira nyaya yatakambobroadcasta panapa yemudari ramambo Bushu yemukadzi akatengeswa nevana vake kuti ainge achiita chihure kana kuti pane chikomba chainge chichiuya. Vana vadiki vakangoudza baba pavainge vadzoka kuchipatara kuti baba panapa pane murume akauya ainzi sekuru, pakatobuda mapicture nezvakawanda wanda. Wakakumba ava ausachemako ausurowo taura ukausuro ndisekurera mama wadi ndisekuru wakanga wari pai mumba pai pasofa ava ndiani unyina mwana angaziye kuti ngomudai sova ati ndikawaona mukuta mwana akakochwa here ne aunyara here mwanangu wadzoka munhu wekwamona ari pai pamasofa kundatsomuona munhu ndiye here alright endai indapo mwanangu. Ndo nyaya yatiri kuratidza izvezvi is the continuation. We are going to see kuti vanhu havachiri kudanana here kana kuti havachadanana. Much thanks to Chief Bushu newisdom dzavainadzo mukutonga nyaya idzi. Thank you also for affording us the opportunity to shoot these brilliant awesome videos. Vanhuwo vakazoitawo kadebate kavaiita mucomment section vachiti mwana uyu atopara ngozi, mwana uyu atopara mhosva, anofanira kutozoripa amai vake because akaona chihure chaamai abva atengesa chihure chaamai akarambisa amai saka atopara mhosva. Mwana mudiki aitonzi apara mhosva. Saka that debate we are going to get my answers also today in this video. I want to thank our partner Wealth Intel Construction. Ndo vanoita tibudirire kuenda kumadzimambo kwamuri kuna tichienda uko anoti provider nezvikwanisiro zvinodiwa. Just to think of them whenever you have got anything construction wise. Kana uda kuitwa construction at residential, at commercial, at industrial, at whatever level vanokuitira, vanokuvakira dzimba, vanokuvakira makambani enyu, vanokuvakira ima industrial site, whether you are in the country or you are not in the country, vanokuitira, vane maservices ari remote and pato nemaguarantee nemachichichi zvese izvozvo. So vabatei on the numbers that are showing on the screen and give them business. Without wasting much of the time, let us find out. Musiku wako ndakamona nishanga machaina ndichi na mazoro saka nyinyi ndakaditsika sei taona ndi picture ngiri musomo ni kumuzira ndakaditsika sei taenda kuti nyaya kuna mazoro ndakatozofunga nezuro kuti munhu anofunga ndasekuru ambuya ndipo ndikazojota ndasekuru ambuya kasi kwavari kusenza ndokuziya kuvanhu vacho vakusinza ndokunga vari kutama kubva vakudzokera kunzvimbo kwavo government fund kana ariyewo manzi ukaona papicha paya ndikutondera ndikuona picha yake ndakamamuona kuna mazovu seuko bhuku rokwabari takatisana bhuku rokwabari panja airatidza nyaya yekuiziya bose aiedza kutwara kumesukana akafotomwe zvizo ndikusakavaridzira zvinhu pomwe yari tukuroziona zvezvinhu bose aibata musura chaisu pana ndakufunge sura romukomani kana pasina kuitiresa tongofamba nezvatinazvo asi ndokwaanowani asi nyaya iri pachena yomukadzi wakuti imikanga nezvekuti ndichagara mukati hakwanisi autetwa kupindwa mwana wako
Aiwa, kana wakuchikira achisitirwa vana Semana. Mana doi. Mburu awena uchibwete nepanzame. Para mwana. Andidi bana. Ndene panzi check. Yatopera mai. Dzisisonya. Itsozi. Chinde panzi. kana iwo ichitiwe anositira kuti kukurira here kuti amai havasisi ndivo avari kuona kuti wewe wabvisa here ropa ramai ava mbiri muvana saka uchapaita sei mubatsirana pakuchengeta vana chivati vana kusvika upenyu hwevana pange kunyanya mukomana pange nasi kutya kwako kuri papi kana iwe uchiti uda kubatsirwa kuchengeta naamai ava vana taura kuti mwana mbiwa tinayo mwana mbija ana mai saka uyu mukomana ungafuna kuzivisa nyaya munhu andikugara naye pakenyu akaenda madzimai kusvika naye saka kubva kwandakaita nyaya iyi kuti ndokuenda kwakaita zvekuti kana kwaakugara haziziva kana kufonerana kana musi wataedza kutonga pamushanda panza wakanditi murye uchamuwana ende handisi kugara nezvamutora vakatodedza nemapurisa kuti sokaidzokai vanokumawa Mkazi chukudai. mwana uda uchengeta njiwa. Apa bana zvangofanana nokuti pato nengozi dzake. Mwana akaona chikamu chaamai akaexpose amai. Amai vakuti hatida murukuta kuti mwana ndiye vaexpose. Patode hapana kumira musha. Wakashandisa mwana wakaizebheti yekubata mukadzi wako. But all the same kuchenesa mwana umuchengetedza. Patakaakaipakadziswa pachivana. Kumamuzasa kutanira. Pachivana. Nyangwe amai avari fana. Kuti hamurange nemuzi wakaita. Zvese zvawakaita nenguva vachita panzi. Mapusa angu ayatora pane munhu aitotora chikoro chitosvaka. Amai munoti mura. Mati? Mchana. Unozoti tane kaucha ndakutonyara pasocial media ndofunga. Ndofunga kunzi kwakushu kune mahura akawanda. Ndakutonzi mambo komabhishu. Ndakunya munhu wese muna muchona nhasi nyaya dzatotonga 3/4 ndizvo vakadzi vanohura. Ndozvinoda kuvaripisa kura nhasi. Amai avaisire mombe nembudzi yavo. Chinhu chinonzi family is very important. Pesa vaimonyeka dzimwe nyaya apo vachitoguma ndofa akatombodhimanyisa munzi ndiri komba kwedu vakafudzoka akati tizonide vari apo ndakamhanya ini ndikaenda papo ndakatondekati vari kupa akati avapo akatombonyepera pake kuri kuzonida nzuya yekundiriri kundikumba kwavo kune function iriko kunotoni muti ndakafunda bani mucheka wakati akunde saka ino kuti azoita ichipamberi saka makuti ichokwadi maona dare rine tsigona ika maona masisazisa kutarisa mai wachitaura ni azvinoti atiziva asi waichisana ngurega ngemashure zvakubvisa mombe yazvo asi munhu wokuya nasekuru handivazive ende handitovazivi zvamuchose amazive handivazivina vasiri asekuru vanhu handombovazivini kana kuti ndakati apapachina handitozvidzipa ini papa pangu panongodarika nomufanhu akangodarika muri panze makumisana murumonyi eri mudare makazotochiwe murumonyi makumisana murumonyi panze ini nandisini ndakataura nzisi wangu akataura wakati zvoni sono nezvaukaitwa nomukadzi wako kuchiti pakwaitwa nomukadzi wako ndopo wasvika irapo sisi wako wangu wasvika kwangu mapinda papi iyo nyaya iri mudare ngeri mudare kurwadziwa nemachengetero atakaita murumo kurwadziwa nemari dzatakapinda kuchengeta murumo chine musaita muzveka sisenyorimo vanhu vanodya shuga idzodzika vanotenga stereke vanovharidza kuti dzimba dzisafambe musha vari kuti sisi vachaje kuti darimo
Valipenzisa wewe. Ha? Ndio kuna mwana. Jai, umaitira murumu kushaya. Aiyo, andechita kushaya ka. Unowanakana. Vanhu vari panze apa vawanda kuraunda pamidzimba. Vari panze vanodzidauza kuita misevisi. Mini baba ndofunga ndakapedza munyaya ikatika January. Ndakashingirira ino kubva January. Nditi baba vanhu vatsvaga umboo zvakazimba asi vakatadza kunotsvaga umboo chaigona kundituka vachitaura pahama dzangu ino vachifonera vakuwacha vachifonera varora kuti kadzi iuri. Ndosaka ndakazokwira dare ini nokurwadziwa kuti murume eno machengetera ndakamita nemari dzandaiburitsa nhasi unozonditi ndiri kure nenyaya kuti audzwa nemwana mubva napakasvika munhu ndozvinozokanya kuti rwadza kuchii. Pane akataura yemasisasichivaraineya chadoktora kwanamai apa hungu akataura zvakawanda tikatasa nyaya payakatangira picha yakabuda mufoni maamai picha pamapamura pamwana akagara akaidentifya munhu anga akagara pasofa iri chiri chokwadi ende picha payakabviswa mutive iri picha yakabudza mufoni mavo zvakare amai saka paunapedza kupazopetumasviri pakasvika nyaya nhasi rekarizvari kuti ndomakumu havana kuva nehuku vainogaisa huku vanhu vane huku wakakatakura danda rimwe chete andakenda unogaisa huku chitomwana nazotsina kwarova ndakaita ini ndakaenda pamba ndichinotsvaga kuti ndakunesa chibage changu kuti chitemwe ndinoitira kubawa kwaharari mazuva ine chii magamuseipadochii ndandina kungosaida ndandakamonzwa kuti pana vanhu vasatingiswa chibage changu vakati udzoke nechii vamazodzoka nei vandadzoka zvangu ndakabata huni yangu mwana wenyu akanga asimuno tisanangura nyaya mapokezera makuta nyaya yenyu zvaitirana nezvemwana kuti amai vakachikona kuchigaya inyembe inini kuchigaya ndakaenda ndamboramba zvandiri kukamarisa kuti anzi amai akapinza mumumba munhu wenyu paakabvunza rodi kune kwakuenda kuya pachigayo ndopangasvika kuti akazeka kubvunza kuti madirections kechipiri iyo madirection anawo inini kudzoka kwake kana kuzodika kandambomona ndakazongonzwa mwana akuzomona andamuone akabvunza chii penyakabvunza madirection akabvunza direction pangu ivo kwabandione mukazi ayo vanitachinesa hati mamemero kusunguru nhasi chitaurai mafunga ndikuita fani ndogona uchirova chibhora chii pfungwa dzenyu ndatodzibata nadziisa umuso saka ndinochirova chibhora chi chitaurai murume amudere munomuda inonogara zvakanaka nemurume wangwafunga kuti inini ndo basa rangu kugara pano ndakagara handida kugara nemistake panapa wangaoda kuti ushandise shereni nauyu iwewe wozoenda kumhuri kwenyu kuti mazuva ndiakandiramba iwe imba uchiida wozodzoka zvebhekidho hatidi uri munomuda hauchati chimupa shereni iwewe chimupa shereni wechengeta rakwe aiwa pfugama mumupenyu muchitaura murambirei pfugamai
Ndindiwa ndiri pamusoro ndindiwa ramba watanga kundirambawo. Iwe ngawatanga wandirambawo. Sematangira waita because ndakakwira dare ndauri last time wakandandira mari futi yedare. Ndakabvisa futi mari yaidare futi yese yekukurisa neyo. Hayi ngavatange newo wairambawo. Amai wadatamba nepfungwa dzedu. Imba vakuida. Kasi murume uyu aremara. Saka twatamba muswe nekaita sei? Vada kubuda kunze vachita zvavanoda. Vachidzoka iwe ndokaita sei? Ndombobuda nichifi pamusoro handibudi. Iwe ndowakani iwe ramba murume nokuti ndosamudi. Uyu akaremara siyai neurema hwake. Isusu kupai mukana amai nokuti mimi ndakumbudza kuti uchiuda uyu ati ndanga. Pokutanga zai ndanga. Taura zoti mukadzi arikuita sei? Ari kumuda. Watabvunza imi kati haina ndichadai. Ndati pamusoro ichi ndati zvonini nachada murume nenyaya kuti akuteera mashoko emwana saka akazonzwa kuti mamwe mashokoka achanditemera maharo. Ndosaka akabereka vana ndiani? Kutini? Saka mukundwa nevana. Pandiwa watokunda because vateerera mashoko emwana. Mukundwa nevana kuti ndima akabereka vana eva. Saka kumbwa sei? Togadzisa papi. Vakubatsirei munogadzisa papi mugare zvakanaka. Iwe utaura zvauri kuda pamberi pedare. Kuti ndizvaunotarisira pamunhu wako wekuti anofanira kunge achiita ichi nechichi. Pamusoro changa hondo yatopamba panguomba ndada ngosunungurwa tisiyane munhu agadzikwa. Ndio pane shure yangu. Chimpashena. Mudzi zvakumura. Haugone zvako kugama. Ingotaura zvako. Taura woga uri papo. Madzimai yangu. Right, mupeni right hand. Ndakusiyeni kuti andichakwanisa kushanda wanowana kubatsira. Tokupai mukana baba wokutaura tondwani. Tokupai mukana ndinoziva pane zvimwe zvinoitika but musingazvifariri. Saka chokupai mukana kuti mumba udzigadzirise. Mune zvekutaura kati baba. Mune zvamunoda kutaura. Ndotaura. Kana zvizvo kuvaka imba iyo azvinoti shere ndikona kudzora futi tidzokerawo kana muchitipa mukana wekuti tinoona kuti mune shungu kugadzisa dzimba. Shungu yokugadzisa dzimba iripo shuwa. Asi nechikonzero chezva tiri kuverenga news munonzwa kunzi vakati vakashekana nenyaya dzakafanana idzodzi, vakati vakaurayana nenyaya dzakafanana idzodzi. Saka ivaviri kana ivo pachavo vakuti havachada zvinonetsa kuti nini tiyo tinodzokedzanai chete. Kava kariko kaikainzi munhu aimanikidza kunzi maita atisapedza nguva matendera kuti vanhu varambana ndizvo zvandi ende musaina sisi vana muripo kusaina chete. Inonzi shamba iyo. Mamusisiri mudzimai nemurume. Muri mudzimai nemurume kuvana venyu. Munonerana pamwe chete zvinoda kuitwa zvevana kuendesana kuchikoro nokupfeka. Nokuona kuti vakagara zvakanaka here. Hapana achatuka mumwe makatuka mumwe munodzoka mudare muno. Tinokutongai zvakasimba. Tinoda kuti vanhu vararame zvakanaka. Sina kutukana. Maona dare rine hatakutukai takutukai. Ngasisa zotugumburisao. Tinokuzokumitsana nemi. Toda vanhu vagara zvakanaka nai. Mune zvanga makashanda mesa nditi. Zvinge zvomumba bhoza ani mabuda musha uri mumusha nditi. Musha takatenga stand kwamuyambo. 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 Mumusha. Takatenga flow ngine dhundurwani kwamuyambo. Ayo mumusha. Mumusha mai. Kumusha. Munodzoka kudare nemunokwira dare muchinyora zvamakashanda mesa including zvamutaura izvozvo tinozozvipatsana mudare. Handiti munodzoka musi wa19 dare muno. Mbudzi akaita nyaya iyi ndiani? Ndeyako futi. Unondonoita ndiwo. Azviita sumukai. More blessing today. Kuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko wakanditi